iwe tibatsirane kurwa hakubatsiri uku hazvitombobatsiri chinhu asi taurai zvamuri kuda kuti zviitwe pamwana zvipere ini handisi chandakatsatsaurai ndakamutadzirei kuna isekuru vana ani ini nezvatiri kubvunza kuti wakatadzira inenge dzapaniswaziya taurai tizvo kuti mutirayire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya so taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya ndizamai yako cheke hazvina basa hazisi amai asi ndiri kutobatsira hama yenyu mwana wenyu ndini ndiri kutokubatsirai nevaroora muri kutuka munyarimi ndizamai yako saka taura nehama yako iyu semu aripo pano hati hama yako cheke semu ndiripo wani ndini hama yako taura chabvunze andodazi hazi hama yako akubvunza handisi hama yako asi ndikuzama kubatsira hama yako utsinye wenyu kubenefita chingo neutsinye wenyu cheke shata nayo yesawira shata semai vako hazvina basa mai vake vakashata sevakuberekerai vana vamakunisa nhasi kushata kwacho kuri papi kwemuroora kuri papi munoda shamwe imi mudhara imi sakanya chikuda kuziyani isakanya ndeivo vakadhara ino kwa kasakanya kasakanya kusora kasviba chitinokukanika mututu tuchinyepa panzi kukotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsikisira pasi kudai unoratidza kuti kadhara chaiko chaiko utsinye itakadhara kekuda kurwa nevaroora nevana apa uda kuita kushayisa mukazuze feimba yake tuuziyai fremu udamurira mudhuri amnyari mudhuri chii mudhuri unopa chaisiyawo imba iyoyo iwe usandirumika mudhuri dzikama wamboita mutsoti waasina ususambotenga yako imba dao niyo shungu dzemba asina mboicha yako imba dzikama unokwara dzikama ngarisika dzikama usaurisiwa hauna simbero dzikama saka iwe wambowireiko naisawira iwe usuda kutaura Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Faka makhaleni. Uthi. Ndafuta. Dalele elinye lingapha. ngavauye vatiudze zvedu kuti vari kuda chii icho chisingaperi imipendera ikwemi sudere kumarutivi rai uko chaiko chaiko iko anondonguva motomusiyira ipapa mukazwana chako kutimba ipapa unongatobva ndini saka imigara ri kuyagara wesi gara iko womurutivi sekuru ngavavoswedera gara ipa dhodwa gara muchimachari muno gara ipa nokushai anondirova dzikamai gara ipa muri machari maipa sekuru mutiudze nyaya dzenyemi kuti dakara munoita nemuroora nderei pemafuti pona nderei dakara munoita nemuroora akakutadzirai chii chaakakutadzirai munoramba muchiita daka nemuroora kudaro
hamunyarike kunyadzisa kudaro pane murati zvarema hamuna kuti kuisirive. Chengetai unhu kudzimba. Unhu kudzimba chaiko ndo kwatinoda kuti muchengete unhu wenyu. Haikona kupinda mumusha memurora muchida iso muchishungurudza vanhu. Munzee azvite kuti Pema futi. Pema futi. Pemeli nikala. uyai muti kudzinya dzenyu ndedzeimi munoswera kutamba nevarore. Chasara muchavata nhamu ndochasara. Chibvede kudzenya dzenyu kuti muri kuita nezveimi. Nezvino makamisa mukati. Ndosaka zviri kundotiwo. Kana wapiwa zvaunonzosaka. Isuda kuzosera kuri uko. Iwo wakwana newamo. Auja arautiza. Aiwa, unokushia zvipairi. Unozviziya here? Tinototi utokwendera pautore donzvo rangu tonopishandira aita kuyo. Ndiitire neiko nedonzve. Muswira nebariko. Anosubiramo. Sonjaka. Sondela ngapo. Sonjaka pedu sana. Futhi mbichana. Sokushana. Sonjaka tena. Uyai mese mutaure zvikonzero zvenyu zvamakatadzirwa imi. Toda kuziva kuti chii. Sei muchidaro vana nguva nenguva. Chikonzero chii makatadzirwei. Kana paine zvitadzo zvitaurei tizvinzwe. Kana ngozi chayo inoripwa. Uyai mutaure nhau dzenyu pamadzisahwira tizvinzwe kuti zvamuri kuda zvii zvoitwa sei. Pane kuramba makanyarara. Munoda kubudira panze apo nekune vamwe ngokwandira hamudi kubuda. Budirai kapandiri muzviratidze kuti ndozvatinoita. Budirai kwandiri inzwe zvamunoita pa zvamunenge muchiita kunzoko ndizvo zvinzwa vaita zvinhu zvavaita kunzoko. Budirai kwandiri ndonzwa nyaya dzenyu dzamunoti muri kuita imi muchishungurudza uko. Kwandinge ndisiri. Pema futi. Yatokwana iyo. Yatosvita yatokwana. Ndakuchitovaudza kuti ngavauye vabude pandiri pana. Kose vachibudira umo. Pandiri pana havabudi ngei. Ngavauye kavazviratidze vabude vati unzwe kuti vari kudei. Chaita kuti vadai vashungurudze mwana chinyi. Kana uri muzimu toonazve. Kana iri ngozi toiona. Kana paine mhosva dzakapara todzinzwa. Zvino unobudira kunze kusina vanhu. Kusina imi. Ngavauye kavatarisane nini. Mai motodzwa nekutimbwa. Motodzwa nekurohwa. Mhepo yacho kana ichiuya sumairo inoita ngaichiuya sezvanoita kwese kwani. Atimbe pano, handiti ndiri pano. Muri apa ndichangamira vari apa ngaiuye zvakare murohwe tione semariro amutsiita zvo. Handimanzwa nini nezuva ndakanzwa kuti hanzi kwai wakatimbwa panziva. Kwai wakatimbwa chaizvo. Hayi nezuro ndakarohwa. Ndakarohwa? Ngaichiuye ndiri pano. Iyo mhepo yacho yamukutaura izvo ngaichiuya ndiri pano. Titaurirane. Handiti ndiri mikono tese. Tutaurirana kuti atakatadzirana papi chii zvakaitika ndizvozvoka. Kana paine muripo uri kudiwa pautaura kuti pane muripo uri kudiwa ndakatadzirwa zvakati. Kana ndakaitirwa zvakati. Ngavauye vataura.
Sesifikile lapha ladanti sathi lisidinga umncedisi. Sesibuyile phela lapha kosekuru Shumbute esincedisi. Leyo miko yakayiswa kumakuba kwakho ikwanise kubiswa mwana akwanise kurarama. Anti wakati hauna simba. Tawana sawira kupa simba. Sasa simba la chinzi. Ayi sizvayiwandirei arinchitengesidesa ngoni. Mepe yache ndeshona. Aitauri ndebele. Wani yekutanga ndiye negaza. Ainotanga itaura iyi anotanga riye but inozochinja ita shona. Ishona mepe dzake dzese mashona. Saka makarurwa narudziya. Tingati ndeve chishona but baba na sekuru na mbuya ndeve kuMozambique. Imimi ndiwe kumandeve. Ehe, indobva kuplant musha kwavo. Oho. Osaka mhepo dzichikura dzichitaura rurimi rwedu hoho. Ehe. Kubva wazviratidza kwavakabva. Kuzvinyadzisa pachena. Havatauri ndebele. Mwana iye haagoni kutaura mutauro wedu uyu. Hai, uyu anambouya kuno kuMashonaland kuzogara, uyu ndakagara. Saka kwese kubva kupromptly kusvika kusekuru zvakanaka tichimirira pamwe ichasvika zvake. Kuzokera nyumugarisano pamakaita. So chemubva hayo garai ikoko kwenyu. Garai. Kwese hamunambosangana nevechivanhu vakakwanisa kupedza dambudziko. Munhu andakasangana naye wechivanhu akangondipa mushonga ndiye akaita kuti mhepo ibude. Ehe, wechivanhu wacho manje mai vacho vakambomugezesa kusango kuti mhepo yapera. But dambudziko iri kuramba ichingodzoka. Ndikamboenda kumachechi kumapostori ndikatoita zvokunamata postori. Vanongoivharidzira nguva iyoyo. Zvinoita mhepo iri pamwana wenyu yakangwarisa. Inogona kunzi yapera isina. Saka imi mungamuti mumushandise kana kuti ashandirwe zuva rimwe chete. Zviva zvanzi zvapera. Anotozoda apo neapo neapo neapo. Kamwe chete hazvigonizve. Ikaendawo kamwe chete. Dzimwe dzinoenda kamwe chete. Imwe inozomboti ndanyarara hangu. Achinzwa yozonyangirazve. Ndizvainoita. Saka inoda kupota ichinzwei. Mwana achiramba achishanwa. Mwana achiramba achishanwa. Kusvika yati aiwa ndapera pano. Kumwana wacho zvaanokugara akatoti mizii. Naiwe ningiwe. Anzani Frank. Ndichazvitangira. Ndakwangu kuziva mazita evanhu. Zvakaoma. Anzani kumuzu. Zvitaikiri. Isongwani. Hazvidaidziki bezvo. Vavakozuze vasevenzisa uFrank bizo likakulu wako futi. Isongo. Vavakosipani Shumba. Avashumba. Mazikona mazizwa. Era Shumba kune Shumba inonyara kutarisa kudaro kutanga. Ngabona ekhangela so. Kube kuseduze uthi umoya wakho uyacatsha nje ukhuluma kachangamirana. But siphuma phandle kona yasusithi mina untsheleni. Unjeli uthi asisuke la asangeni. Andizokwayoshangabireka chenjere zvaenwa kutovanda pamberi penyu pana. Asi kana wabuda panze panenge rutinava mamushaurire handei. Ndakungwarisa. Ko handiti murume. Kana iri mikono kainosvikawo pane imwe mikono. Ndozvandakatomirirawo pano kuti mikono kaisvikawo pane imwe chinyi mikono. Nekuti nhasi kungobuda panze apa kapa. Kungozvinzwa izvozvo ndakagara panapa. Sori kwasori. Inonzi sori kwasori iyoyo. Inonzi sori kwasori chaiko chaiko. Ndatoka ndakadzirira kare kare panze ipapo. Nanji ndakanzwa miziro kuti pandakapedza nemi matare munhu ndakanzwa kuti pakaitika zvimwe zvinhu panze. Ndikanzwa kuti makarohwa panze. Saka aiwa nhasi ngauye vaite futi zviya zvavakaita nezuro zvezvo. Ngauye vaite. Kana panze pachipa papa ngauye vaite sei? Vaite. Musha nemusha une zvawo.
ngauye vaite panze ipapa zvavakaita futi nezuro ndaandakawandirwa nevana ndakangotaiwa mataro zvapera ingodondigarai panze zvino vakabva vataiwa tavana pakanaka paugari havana kuziva kuti mangwana ndichabatiwa mutsipa nhasi ndovabata mutsipa svondo rese ndichivabata mutsipa kana mwedzi rese ndichibata mutsipa chete kuti amene kuna sekuru nezuro ndivo vakataura navo vaiti chi sekuru pamusoro changamiri mhepo payakauya yakataura mashoko ekuti ndakaurayiwa nehama dzangu uyezve muchembera avo vakanzi vane nhumbi yemufi saka mhepo yakataura ikati ndikuda nhumbi kumukadzi wangu nganditaurire kune nhumbi yangu kuti iripi uyezve kumarinda kune mhiko dzakaiswa dzakatarwa ikoko nani yakaramba kutaura mazita uyezve yakaramba kutaura zvimiro zvevanhu vacho kuna kuti vakaita sei uye kuti vari kupi yakaramba zvekare kutaura chayakazogona zvekare kutaura ndechekuti iyo yatiza kwayanga yakasungirirwa ndokuuya saka pandakaramba ndichiramba ndichida kuibvunzisisa saka ndobva yataiwa ndakutoonekwa vanhu vaiva vabata shango ndokuenda kwayakaita nekutanga kuchema saka nayedu nhumbi iri kupiri kutsvakwai nhumbi inene nhumbi ndengo dzatakapiwa nabamukuru dzakagovewa ipapo because pavakashaika vakandifonera kuti kana muchitouya musatosiya nhumbi dzabamini nokuti hakuna munhu anozouya Bulawayo nhumbi kwete nhumbi dzakawanda nhumbi inini muhodropu ndine sheti 1 chete saka isi nhumbi ndosaka ndiri kuti imini mukutaura zvenhumbi dzakawanda hanzi nhumbi zvireva kuti imwe chete iripi ndinayo kumba Bulawayo sheti chii saka mhepo yaiti nhumbi yanzi iriudiwa hanzi chipa panhumbi yavo vakangoti nhumbi iyoyo ndiri kuida mudzimai wangu ari kuziva kwairi nhumbi iyoyo handiti yadzoka kwamuri yadzoka nhumbi munayo ndine sheti 1 sei muinayo nhumbi dzakagovewa muno kune hamacho ndobva ndanzi idzi ndedzevana saka iyi ndebve yakachiri nyuwana ikati kungoti tsakatike one of them chaipfika ndinayo matisheti akatorwa neuyu hai tazvinzodza makapa vamwedzi tida tichingori paiyo chete yakatorwa nemufi nemhepo hai ndinayo muri kuti imimi makaichengeta nekuti yanga iri nyuwana maidawo nekuti inyuwana semarasikirwa nemumwe wenyu muchiti munozopa vana pamberi apo hapana zvenyu zvamakaita panhumbi hai handina sekuru handiti hai handina kungobvunza isusu tiri kubvunzana changambira avabvunze nduma chavo kuona chete isusu semubvunzo chete tinoda kunzwa zvakamira sei saka maitarisira kuti nhumbi iyi muchaipana ivava ndogara ndichivaudza kuti mbanoifunani uyu hadi uyu ndiye angatora uyu hembe dzapamba hadi ari kuramba ushu uyu ndiye angatora saka muri kutaura kuti imimi nhumbi dzemurumwe idzi dzakagoyiwa muri kutaura munoziva here kuti makatadza handizivisi changamira munhu akundwa munhu azviuraya hapana nhumbi dzake dzinogoyiwa zvese anovigwa nazvo nekuti munenge muchitora mweya wemufi kuisa mumusha kuti uzonetsa mangwana dzakagoyiwa dzakatowaridzwa panze vakanonga vanasawira vachitinezeka mahara pano ningi vachipiwa tiri kunezeka mahara panapa mweya iwoyo unofana kuzorora pakachuna chakaiswa kupi tichibva kumochai uchibva chakarara mumba mani kumba kwavo kwanobara muhighfields kenani idai chakaiswa Saturday chikanochengetwa kumana 12 Sunday na 12 hayo takobvunza kuti chakabva kupi chichienda kupi ndopanga paida mhinduro chete ipa chakabva kunyaradza chichienda kukenana chikarara mumba wakomana hakuna mufi akapondwa
anorara mumba. Nyakuzviuraya ega anorara mumba. Zvinoti kuzviuraya wega kwakasiyana. Mumwe anomwa chefu, mumwe anozvisungirira, mumwe anopondwa. Iyo nyaya dzeupondwa kwavanhu kaidzi ndinezvo kuti ndinhazi kuti baba vekunzi vakashayikwa. Saka amazuva matatu nenyaya idzodzo idzi. Hakuna zvinhu zviviri zvakaita saizvozvo. Kanhu kake kese kainzi kake ndekake. Anoigwa nako. Chitunha ichocho chichibva kwamunozvibvisa zvemazuva ano zvenyu zvikati taingoti munhu akafa mubaka taibva tanodini tinofuchira. Kwamunozvibvisa ikoko kuya achingosvika anopfuurira kumakuwa kungopfuura nenzee pamba kudai. Achienda kumakuwa. Madi? Haapinde mumba kana afa nenzee idzodzo. Kana kuri kuti matofamba kuri usiku kuri kure mukasvika mumusha anorara panze kunze kweyati ndokanochemerwa iwowo. Ndizvandaiziva but kuno kwanina ndisina voice vaita ivo. Ayo imamfupi wa mhosva ayo vari kutaura dare hasudzisa kana imimi chete nokuti mangotaura maitikira zvakaita changamiri vakutongotaura havana kunangana nemi vatanga vanne vamwe vasiri pano. Ayo kuti mwana hasi wenyu akafa hamusiri munomutonga imi muripo pakuchema murume wenyu munozoiwana kupi simba rekutonga imi muchema murume wenyu takutoti ndimakachaka namakutonga imimba handizvo ne musina nesimba racho ende uyezve mwana wemunhu mwana wemumwe asi tiri kutaura hedu pamutemo wechivanhu kuti vamafira akaita murume wenyu hakuna chinogowiwa uyezve harari mumba kukasvipa moto wacho chaiwo unoveserwa kunze kwemusha uko kwete pamba kwete kumuradzika mumba nekuti muri kusiya pfuri rake pai mumba nekuti mangwana mhuri dzinotanga kutambura kati kune anofa futi nevafiriwa apa pakatokanganisika nemhepo ikabuda inotaura sezvamotaura changamiri iri kuti ndangatumwa kuti ndizotora uyu kuti ndiwane kuzorora pakatokanganisika zvokuti ndichakuudzai kuti munoita sei pakaresveka hakuna nhumbi dzemufa akadaro dzinonzi dzinopfekwa hakuna afa neurwere afa onetsaona handizvo chero afa asina kurwara mafiro aya ndoatiri kuramba pano aya movha matora nhumbi dziya motanga kugovera muwana madzosa mweya uya bvuririya pamushando parasara nekuti handingaende ndega ndoenda nevamwe ndipo nedzimweni dzenguva uchereketwa hunenge huripo hunenge huchiitwa mudzinza rangu asi nedzimweni dzenguva futi haatamika mumusha make makatomupinza mumusha haatami anditamachende saka akaona zvichinetsa zvokunetsa vamwe vanhu anonetsa futi nevana vake ivo kana vachindifonera inini ndikadai sekuru ndine dambudziko ndinobvuma yesi ndakura asi wo shamwari ndinofanira kuitawo shamwari. Shamwari muchaita shamwari makatsvamisa sei pakaiwa munhu ikaiti tokubvunza. Sekuru ini pangungoviga munhu ndasingaverengwi ndakangomirawo. Kwema musina hama dzenyeri dzadziriko. Hama dzenyu hadzizivi chivanhu here kuti murume paanofa kuti mukadzi paanofa kuti uzorora zvakare panoitwa sei? Havana kutaura. Kana kuti mhepo yemufisa kuteererai panoitwa chishona chinoitwa. Havana kuita neukama hwangu tichitobva kumakuva vaitomhanyisa kuti nguva vachipinda mukombi vachitoindi. Kwete muchitobva kumakuva zvinotoitwa asati aradzikwa. Asaigwa muri makuva pasafusirwa makatosvika asati abudzirwa. Handakangoenda nechituna. Ndizvozvo. Achida kudi kunofutsirwa. Makatoenda ipapo. Aida kunofutsirwa. Ini ndikanogariswa somewhere andina kuswedera padhuze. Alright. Chikaranga chimwe ichi chakazoitwa iri chimwe chacho zvinozoitwa ichi. Hapana chikaranga chakaitwa. Hapana. Avaregai baba iva varunda nemhuri dzavo. Vangatadzini? Hapana. Ende kana ari munhu anotoshereketa chaizvo anogona kubata tsotso dzake kuti iwe usandinetsa vamba mangu. Enda unonetsa mukadzi wako nemhuri dzavo. Because vavo mudhara vokuchitungisa vanonguvamunguru unokufona esiti mainini kana makuda kuroorwa mondihudza ndoseka ndoti makanditei zvikanzi hapana ndati ndikuudze kuti kana wakuda kuroorwa undihudze ngati
wombofona musi ndiyakagara mumba ndichibukira TV woti murume iye ari kutaura mumba ndiyani ndoti ndenge ndine uyu most of time ndenge neuyu ndoti hapana murume handina murume ndiri kutoona TV zvikanzi mainye handisi kufara ini handisi kufara bamukuru chiwete vari kuchengera ava uyanizwi rakakurao mamomuzwa vanga achitaura zvokuti munhu akamudzwa achitaura asingazivi kuti kamwana anoti anenge mimika munzi ava mwana mudiki ane izwi rakakura zvino imimi mbuya munoziva kuti inyaya yekuti pamwe mamusina nguva yacho zvese zvakatopotseka izvo ende hamunourwiba kurorwa hamunorwi hanzi pazvizvakaitika izvi zvakatokanganisika kurorwa kwenyu kutonetsa kana zvakafamba sekudaro hamurorwi nekuti munenge muchine mvurire muri mwenyu nokuti mumvuri womuri mwenyu ichokuteerera imimi sano ichochengera kuti muchiri mudzimai wake hamuna kuparadza chikaranga chakaitwa hapana saka kwakutotanga kuti titaurirane nevumbarume kuti aiwazve ivo wakadini pane maitirwa azvinozoitwa asi zvaifanira kunge zvakangoitwa musupi hanzi kana mukadzi wake aifanira kunge anangoigwa naye musi iwoyo muchisara kurutivi zvino mukadzi wake haana kuigwa naye mukadzi wake akatodzokera uko musasina kuigwa naye pane chivanhu chinoitwa kacho kuti anoigwa nemukadzi wake munozviziva kaimati anoigwa nemukadzi wake iye apa mukadzi wake zvino mukadzi wake haapa ari kutevera wemaupe wemukadzi wake waanoziva havatouyi kana kuhope baba vanouya havauyi mataura pachidimbu zvapera kune muri hanzi mataura zvakadaro zvapera nokuti mune vana pamuri panapa havaregedza hazviiti kana pasina kuitwa chivanhu ichocho anouya chete pane chikaranga chinoitwa kana munhu apara nenzira iyoyo kana chisina kuitwa munhu anobva chiuya kwamuri handiri kuzviona because even pandenge ndiri vanhu vanongondivenga zvisingasvarikani asi ndokubvunza munhu kuti ndakutadzirei kuti ungakhulumilani usataure neni asi ndisina chandatadza asi hake mukadzi wake anouya zvai mukadzi wake haichokwadi anouya haichokwadi kangozvibabadza anouya kumba sevarumesi vakabva kubasa uyu ndiye akambomuona chifizi mumhepo uyu ari pasitofu achibika akabuda chimhanya mama nakuteti ufungumbamba hanzi mwezi wa ndiyekuona mvuri akasvika akarovera pasitofu kuti abatewo ndiani akarovera hanzi mvuri vacho wakauya vachivaona vachibika pane chinobikirwa mumba munobikirwa saka uyu mwana wabuda chimhanya chichienda ndaona baba ndaona baba asi uye chisanangoranzipa kuda kubata kwaita vakasvainge vaida kumubata so vakabva kupotsa kumubata vanodhumira pane chinobikirwa asi dhora anga rakavhara asi vakapinda vakapinda nekudhora uyu ndiye anoona zvakawanda khuluma ngesindebele khululekile kasisesona mwesti igorika ndiyokupedzisira khuluma kuti kona nesikona ndinga ukusila lapha ukuthi la uphile ube lempilo enhle asi iye andizvizere kuti anorwara iyakhuluma iyamvuka iyakhuluma aiwa kuti iye anorwara anozviziva iya basi epamamwaelektori kuruma sizvo kwakuhambana yakubonani Frank yakubonani siyana naye hatingaswironiswa nemurwere tinomusiyira kuna sekuru siya akadaro chake kuda kupona chetu zirei baba ari kutobvunzwai muchitaurai baba mubvunza pana kupana akumbuze Frankiro unachita usawa dawa usikole kuona angakubuzi kube kuhambe njani manje ai iminyararai tetimuengataura atona zvaita mazuva ake iminyararai imita chinyararai usikole kuona ungabuzi uchionowa
Ngamnawambela. Esikoleni ubonani? Khulumela phezulu Frank. Frank. Thina sifuna ukuzwa phela. Frank. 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 So much. Ay, uno kumara iminyara rai. Frank ro. Frank. Ucheskola ubona. Bache phela idea sochema bebe ukame so. Yeah. Frank. Frank. Kuruma page. Ozama kuzona. Frank lo. Khuluma phela mtshana sisizwe sibe lo sizwe phela thina silande konke mtshana wami. Khuluma phela sizwe. Sizodinga usizo lapha. Ukubuya lapha sikade ibhasi suka obulawayo sizodinga usizo Frank. So sicela ukukhulume phela ohlangana lapho usesikole. Frankie. Frank. Ngiyangapha sena. Frankie. Khuluma phela mtshana. Mama sabanga. Uyangishaya kade liletha zomhlala. Frankie. Khuluma mtshana wami phela. Sosiswa phela mtshana. Khuluma. Ajiri Frank irabo zangu zothi. Amaita sinyara rai. Frankie. Utera njwe tsaulika. Frankie. Khuluma phela mtshana kamalume sisi. Ajiri Frank yote yamepho. Timakataura nani? Ukuya kwayo. Inouya sizvo zvizvi. So kana kwaizvo zvakutsvaka kuti ibate upi. Yani mani. Ayo taure naye. Frankie, khuluma phela mtshana wami. Ukati bhasi mtshana uthi sizosizwa ko khulu ngapha. Khuluma phela mtshana kamalume. Umalume uyakuthanda so sicela ukukhulume phela ukuthi sikusise ngani mtshana wami. Frank. Ngiyakuthanda mtshana wami khuluma. Frank. Tutu. Ya sisiri. Zvatusiya. Frank. Avangouya ivo vacho tivaoniya. Khuluma phela. Sithola usizo ngapha. Khuluma phela sizwe ukuthi uhamba. Ngitataura sofonto. Frank. Frankie. Chitaurai. Tasvika kuno. Taura nhuna dzako. Hasha hadzibatsiri. Hasha. Hadzibatsiri hasha. Unofana tela pasi. Yey. Kuita kulala pasi saka namakotowa. Hai unga siya bang. Sorry bang. Usarwe bang. Garapa sucaul. Ayo usarwe bang. Garapa sucaul. Garapa sucaul. Misi. Hey. Usarwe bang. Shumba, talapas. Shum. Unga siya bang. Shumba usarwe bang. Garapas. Shumba garapas. Bina. Movie. Garapas. Garbas. Ay, unga usarwa. Garbas. Nyara garbas. Shumba garbas sauri. Tulanin an. Taura shu. Ongune shu. Chi garbas taura shu. Garbas taura shu muzao. Iyo muzao chi muzao lezi. Tilala kwa ngolwani. Ayo, muvunze. Ulala kwa ngolwani. Garbas. Ayo samro. Garbas. Lala kwa ngolwani. Garbas. Garbas usari mshuru bana. Taura. Ayambate asaruyo bana. Usari bana. Taurai. Lala kwa ngolwani. Tauzokubatsirai pano. Tauzokubatsirai shungwadzi batsiri. Bate munhu ayi. Taura.
Taura kuzobatsirai pano. Taura. Kuti muzobatsirwa. Batsire mwana. Let us try to bring in also too. Garabas. Bata. Sai put it basket. You. But it was ready. Say hello to us here. Sana muri panguwa toma. Hai. Sim. Taurai tizwe. Sana manga uzuro ngara pasi. Garabas. Taurai tiwe problem titi. Garabas. Sir, say one. Garabas. Ya mjana uzari wano. Garabas. Garabas. Taurai ya zako zimuneze yo. Wala garapasi zvakanaka. Garabas taurai ya zako usati shungu zokuza. Kuisa vanhu bayo. Abana moshoni yasoka kuuraya. Taura zvaro kuti zvitwe iwe. Iwe ene unorwa kwakatadzirwa. Taura nyaya dzako tikubatsirei. Tokubatsira nyaya dzako. Ndozvatatokudaidzira kuti tikubatsire nyaya dzako kuti toitwa sei. Pane kungoti unorwisa vanhu badzi uchirova vanhu badzi. Ava ndivo vakakuuraya here havasiri. Nemwana wevanhu muchauraya mukapara ngozi. Uyu muroora. Rowe. Munopara ngozi mumusha mevanhu moita sei ngozi dzacho Irwa ipashi yenyu padzinza renyu. Mubvunze. Mungozotumba. Ndiwani? Iwe. Zvati ndiwani? Tobetsera sei kuti zvipere zvese izvi? Chodzeka tobetsera sei kuti zvipere? Shungu hadzibatsiri. Shungu hatibatsiri. Tatore makore titambudzika. Frank adzidze zvakanaka kuchikoro. Anogara achichema. Hapana zvakanaka zviri kutoitika. Ngori marwadzo chete everyday. Taura chicho nesu tigare zvakanaka. Kuti muti nesu tigare zvakanaka. Nesu futi tigare zvakanaka ukumba uku. Imunonge chiziva vese vakutadzirai. Tungochema wose mimi machemero tsakaita kuti takashanda. Hapana zvataita tunoziva. Ngozi yacheka kusainese kuzoenza mwana wako. Panzvimbo yekuti iende kune vanhu vacho vakamuuraya iye. Vakati ngainitse vana vacho vakuiparusira iko kuna. Mobvunza ndoni munobvunza zviyani. Taura ikatinzwe kuti tikuwane rubatsiro tikubatsirei sepai patakaenda kuguva renyu mati director tiende kuguva renyu. So tokumbira kuti mutitaure mutiudze zvakanaka kuti mubatsirike panapa vana vari kutambura. Mwana hasi kuenda kuchikoro hasi kudzidza. So tokumbira kuti mutaure. Mutiudze kuti pari kudiwa chii tikubatsirei. Nhasi muri mudare rashumba. Taura ikatinzwe. Maudza shumba ndauya mhuri yangu yatambudzika. Shumba ndauya mhuri yangu yatambudzika. Takumbira. Ndinhingi vabatsire soso ndiri kukanganiswa upenyu hwangu kwandiri uku ndizorore nananhingi movabatsira. Mutsai musoro mutaure. Muri kubatsirira vana venyu vatambura kumba kwakusi kugarika. Nekuda kwemhepo dzavarusangana nadzo. Vabatsirei. Haiwe taura iwewe. Taura zvaine nezuro vatauri. Naisa wewe. Ndiniko kana ndikambotaura newe nezuro ka. Saka kana ndikauya ngatichikurukurai. Zuro kapaya wakati ayo wachengetedzeka mwana. Mwana udori kuti arapwe. Ukataura kakuti kune mhiko dzakaiswa kumakuva. Ngatichikurukurai kana Sawira. Toziva kuti tochengetedza sei mwana wacho. Konhasi wauya une uturu sei? Nezuro paya wakambotaiwa zvekurova handicharove ndikauya. Manje apa nhasi wauya une hasha wakusi kutanga futi kurova vanhu. Saka ndiyo kaba munhu wangu.
Haiwa tena kumbomubaba. Saka chikurukura ka mashoko kavautaura kaichitaura naisa wira hauya ndoda iwewe konhasi sei wauya kosei wauya wakada kosei nhasi wazoyawo nehasha asi nezuro wakavimbisa kuti aiwa hausi kuuya nehasha nhasi ukati mhuri dzako hauchadziroyo izvo mhuri dzacho tauziva ari kudzirovirei naisa wira chiitako chindipindurawo kanaisa wira tione kuti tozvifambisa sei ndati ndiwe waba munhu aiwa ndini ndinaye ndinaye zvangu pano matari masekuru shumba ndigoni ina handingakugonesa kwangu kwati toita segonaisa wira chandibvunze aiwa kandoramba kandichikubvunza kanaisa wira handiti paye nezuro takambotaura tese handisi shamwari yako saka wati mhuri yako ita sei uri unouyirewo uchiskorwa mhuri idzi chandibvunze ngatikurukureika saka toita zvipi zvamuri kuda here imimi katoita zvipi katoita zvatinoda isusu katamba kupai nguva kai kuti taurai zvamunoda kuitirwa toita zvipi muri kuda kuitirwa zvipi tizive hasha handidzo dzinobatsiridza dambudziko kana kuchema kuseiko kunoita kuti dambudziko ripere kwete naisa wira taura apa tifambe nenguva isu tizive kuti uri kudeya panoswera uchirova vanani vanoura unonge uchivaroerei ndovakakuuraya kwavakafira ikoko uri kumabasa ako rudi kuenda iko akakutendeudza kuti udzoke pavana vako udai ndianiwe wausingagoni kutaura kuti ndakaudzwa naningiwe akakutendeudza kuti uyozonetsa vana vako ndiani ndiani akakutendeudza iwe chipindura kamashoko kaya uri kubvunzwa kaya utakuti dzimba dzisi hadzifiwe here idzi tikuda hadzifiwe dzimba dzisi idzozo danaro handigoni ndati iwe vakakutendeudza kuti uyozonetsa vana ndiani chandibvunze ndotokubvunza kaini senga inini manjira uchazviona uchazviona achazviona hake mushe nharo dzake idzi dzachapedzera dzichakunetsa nharo idzodzo dzausiri kuda kubatsira dzave kumba chii chakaviri dzinovaka chii nharo mukange muinadzo uye zvinharo dzamuita muri kurira chakanaka here kana chakaipa dzirovaka chii dzirovaka iyi nharo neasawira vacho kana pane ari pano vese panonga muchirisana navavo taurai mhosva yomwe neumwe kana achiripa uripa kana achikumbarigiro kumbe waregerero mhosva yomwe neumwe ari pana pandeipi kana ninze vasipo dzitaurire tamira kunzwa kwamuri ko naisa wira chinzwa ka irovara nhasi uno handi wakabvunza zvenhumbi paya nezuro nhumbi kwanzi haranga yenyu inayo mudzimai wako ini ndabvunza chinhu chenhumbi asiri ndabvunza chinhu chenhumbi ndakudze kuti iwe waba munhu wangu nezuro ukamubvunza zvinhu zvako taura zvakabvunza nezuro chakuzi waba munhu nezuro tautiudza pa wakataura ukagumira zvo right nhai sawira koiwe ndiwani chandibvunze bandibvunza ukasitaura pamabiro kwaita zvakataura nezokuziva taura kaitike padare sawira munhu wako ndakamubaka nezuro kakauya akasvikotaura zvamakamuita kana kuti zvamunoita mabasa munoita muri vatatu akati iye
imimi muri kuda kuti muuraye munhu wamakagara uyu ndo kuti muzokwanisa kuzorora Oparanga. Tinoita zvinhu zvedu paropa redu. Aiwa, asamuiteka zvinhu zvenyu kaparopa renyu muchida kuuraya mwana. Ropa redu. Munoda kumuurayirei? Mai vake vakazvara. Isusu takuita zvinhu zvedu. Takadura. Takatora mwana wedu Mawini Frank. Izvezvi takutora Frank. Tikatora Frank tapedza saka imimi muri vabereki? Zvandibvunze kuti ndiani? Handiti mati makatora mwana wenyu iye kamukuru saka pamakuda kamuzukuru? Tikatora muzukuru wedu takaenda tadzoki tapedza. Munowana chipo nezvamuita? Yodzeka uzi mwana wedu. Handizi chii? Uzi mwana wedu ingwe munhu. Pakuti chii? Dzeka. Kuti nautizai warare? Zvoti nautizai? Ndokurova. Ngandirova hazvina basa, ndotara chokwadi, ndautizai. Hazvina basa. Hai mandira utsini? Hazvina basa. Mandira utsini? Zvii zvamakawana manje? Uri ingwe munhu. Hazvina basa, chii zvamakawana? Hazvina basa. Ndati, zvamakawana chii? Mwana wedu Frank. Hazvenyu? Chaona. Tifunzana nasa zvinokusha Nai Sawira. Saka ko munhu wangu andakabara nezuro kumamisa kupi nhasi? Uya. Mawini Frank nasawa asikuuya. Manje ndine mashoko naye kaini. Haasi kuuya mamisa kupi? Zvandibvunza tari kupi. Nasa asikuuya. Chete. Fudzota wewe ndimani? Iko imimi vachona ndimani? Tandibvunze. Ndoda kuziva kuti mimi ndimani uye makamuisepi? Tandibvunze. Manje tobatsirana sei? Yoziva kuti tandibvunze. Muri vangani? Aiwa, kubvunza katirege kakubvunza. Muri vangani? Ndiwe Francis kana kuti ndiwe Sakanya kana Stella? Kana Stella Nyarare. Ani ini? Iwewe. Ani? Iwewe Nyarare. Ndiani iye kunofanira kunyarara? Iwewe. Ndini mai wemwana womakagarira iye. Asati wamburowa. Munowa muroora iri. Akuti azere chiwe. Kuberekerai vana kuti mhosva. Anodherera murwaro. Aita sei? Chamurowa. Anodherera aita sei? Aita sei? Chamurowa. Dherera zvokuti auya nemwana kuzorapisa mwana. Munyarimi. Aita sei? Saka muri kuti anofara achiona vana vake vachidai. Zvisazvoda kwenyiko kuva. Tambokuonai nhasi munenge mune mbiri chaizvi. Pane mbiri ava shumba. Ngamajaira imbagara nazvo kaizvo. Twadi. Haungatizi mwana wakabereka. Funza kana iwe zvatozvindikuzvone. Utitete. Nai Sawira. Uchiripe? Mawini. Tete vaita Frank. Mawini. Nai Sawira. Nai Sawira. Mawini. Tete. Takuza kuti baba vako nasa vari kuuya. Iwe ndimi ani? Sepi chandibvunza. Ndoda kubvunza kana. Hasha dzibatsirisi. Zvike iwewe wendu chakurowa ndikuurayi. Uchirova ini? Chandibvunza. Ina ndakukama nemi. Mudongopindidza ngodzi musha menyu. Ina ndakukama nemi. Shamunondiurayira chii? Seke. Ini ndiri kuzvita. Sa ini muti ndirimba pakuti chii? Musatanyo. Ndiwe kuno zvichokwadi. Ano ndiwe kuno. Ndiwe muZimbabwe zvichokwadi. Ishona chairo. Ine urikuzitukirei naiwe. Ndakutadzisai. Mwana wakura. Saka ini mundiroyere chii muchitumira chinhu chenyu kwandiri. Kuti chiite chinhu checho ndifambe nezvinhu zvenyini. Chandibvunza. Ndokubvunza. Andi wati ndini ndokudherera. Iwo ndiwo mbonzani. Asati wamburowa. Nani?
Nasi zvinoperera pano pana sekuru Shumba. Nasi zvinoperera pano padare. Tiri padare rasekuru Shumba. Zvinosara pano nasi. Zvako zvokubhaunza izvi nasi hakuna. Ndanzva nokurogwa uchizviitisa. Imi muchiita zvakanaka, muchibudirira. Vana vanyachidla bhekoni. Vadraiva ma-GD6. Isi tisina kana chatinacho. Ndizvo zvaunoda. Iwo oshandisa hasha. Asi wakamboenda kuhondo. Aunyari wakarombera mwana wako. Taura zve. Zviro kanyara kuzinzwa. Aunyari. Zawira. Wakuramba wakanyarara sei? Stoda mawindi pano. Ngatiteka tichitaura tichikurukura. Iwe uchitaurawo zvako. Zvauri kuda. Kana iri ngozi yakaparwa yoripwa. Kana paine zvinhu zvakakanganiswa zvogadziriswa. Kana riri dare repamusha rouroi, ngaritaure rigadziriswe. Maybe makapiwawo musingazivi. Iwe tibatsirane. Kurwa hakubatsiri uku. Hazvitombobatsiri chinhu. Asi taurai zvamuri kuda kuti zviitwe pamwana zvipere. Ini handisi chandakatsaza. Kuashandisei kuna Isawira? Ndakamutadzirei kuna isekuru vana. Ani? Ini. Ndezvatiri kubvunza kuti wakatadzira. Dzinenge dzapaniswaziya. Taurai tinzwe kuti mutiraire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya. So taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya. Ndizama yako cheke. Hazvina basa, handisi amai asi ndikutobatsira mai yenyu, mwana wenyu. Ndini ndikutokubatsirai. Nevaroora murutuka munyarire. Zama yako. Saka taura nehama yako iyu semu aripo pana ndi hama yako. Cheke. Semu ndiripo wani ndine hama yako. Taura. Chabvunze. Andodaza hama yako. Hama yako akuvhunza. Handisi hama yako asi ndikuzama kubatsira hama yako. Utsinye wenyu benefita chiko neutsinye wenyu. Cheke. Shata. Nayo Isawira. Shata semai vako. Hazvina basa. Mai vake vakashata sevakuberekerai vana vamakunesa nhasi. Kushata kwacho kuri papi kwemuroora? Kuri papi? Munoda shamwe imi mudhara imi. Sakanya chikuda kuziyani? Isakanya. Ndiyo wakadhara ino kwa. Kasakanya. Kasakanya. Kusora kasviba chitinokukanika mututu tuchinyepa. Vanzi eri chichi. Unokotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsikisira pasi kudai. Unoziva kuti kadhara cheko chai. Utsinye. Itakadhara kekuda kurwa nevaroora nevana. Apa uda kuita kushaisa mugazuze kuimba yake. Tuuziyayi. Frame mudamurira mudhuri. Amnyari mudhuri. Chini. Mudhuri unopa chaisiya wemba iyoyo. Mudhuri. Iwe, usandirumika. Mudhuri. Iwe. Mudhuri. Dzikama. Wamboita mutsoto waisina mboyo ususe mbotenga yako imba. Dzikama. Dao niyo shungu dzemba. Asina mboyo chako imba. Dzikama. Unokwara dzikama. Ngarisika. Dzikama usaurisiwa. Hauna simbe dzikama. Saka iwe wambowireiko naIsawira iwe usikuda kutaura. Shumba. Achakuenda izvozvo. Sekwakuenda ichonditangu. Chaenda. Kuenda kwacho kukuenda kudai. Munhu akufa. Aizvokwakuya mahwini. Izvozvikauya mudhara. Ndinofanira kuteera. Kana usina kubva handata nhasava. Frankie. Patibona nitana. Patibona ba. Ubone bani? Frank, taura isekuru zamani. Fuka pera mchana msiko. Mchana. Frank. Fuka pera siko. Fuka mbone mchana. Fuka mbone mchana wama. Kuya pera. Kuti naishota chiyapani. Ndenda lakara.
Yeah. Unaye? Yeah. Kuti hausiyani ngochifana. Aya. 3 days this. Ha? 3 days this azviti. Akwazana wasvika pakudza amai chakamira. Kudza amai. Kuti amai une zvikuita. Ayo, nezira ere panenge paipa. Udza amai kuti izvi haasi kutonyara kuvaudza. Haasi kunyara, kuda kuti marwadzi. Wai ndokunga ndakamisa basi. Mazuva matatu. Mazuva akati. Mai wako uri kuwanyara here? Anyanya. Sei? Pamune zvamuita kumadirika ngenyi? Aya. Ndi mai, mai ndi mai. Mai vangu ndiye shamwari yangu pakumba. Saka zvese zvatinoshupa ndouza iye. Mai wako ndo shamwari yako? Yeah. Saka mai wako ndoziva musikana wako ipapo? Ah. Sei? Wati shamwari yako? Taura chova muziya kwacho ka kumuona nomuziya but kutaura kuti chanyanya uita kure iwe wakaudza ere amai ndani musikana? Ndakambowasvikira kumba. Makambosvikirwa? Kumumba? Tinakarubato. Wakazviziva hako kuti musikana wako? Ndikavamhanyisa. Makavamhanyisa? Amai chese. Kakana nesi takatogumanyiswa. Ukamujaidza anogara akuya naye mangwana ndorotakura dambudziko. Varora vave takatogumanyiswa. Tasadzoka ngavaona nekuti. Isi takanoroora tasinambogara tamboenda kumba kwomukoma nesu. Mukomana unoitawo minzi dzake kana muchionana kure usingaonekwi nemaparents. Anzi mukomana chamapinda kuti muwanani. Vabereki vasimo mukati mazvo. Aiwa, shumba. Pese patinosangana nevanhu vane matambudziko atinge tichiti pane patichawana rinopfuura iri, pane patichawana rinopfuura iri. Asi regare rinouya. Uri kuziva zvondarapfuura nchiti iri ndirave kupedzisira iri hombe izvo zvimwezvi. Asi manje zvinhu zvakaita sezvizvi urombo hwandinawo ndewekuti vanenge vakurwadzisa humwe nyama. Ndo urombo hwandinawo nekuti pakuzorwisa paya kuti zvinhu zviri papa zviinde asi ndomaenderazvo nekuti hapana zvekuita ndomaenderani azvo nekutarisa zera remwana unonzwa tsitsi wanzwa tsitsi wotarisa kuti tsitsi dzacho ndiri kudzinzwa ko zviri kuita mwana wacho ndosiya here zvakadaro saka zviri kunesa. Saka ndichakubatsirai kusvika zvese zvamakafambira pano zvapera tongoti mese muri varwere. Hapana asiri kuda kubatsirwa havati vano mukova wakadai imimiwo mune chinhu chenyu chamunoona avavo vane zvavo avavo vane zvavo zvakangooma zvakadaro asi muri pano muchava nekubatsirwa kwakazara. Musasimukawo pano musina kubatsirwa kwakazara. Kune mumwe wekuti wangoti zvarunaye kudai unozwanzi kundozaranda kubvunza ko unenge ana uya aendepi wanza sekuru munhu uya tazongomushaya izvo kati azoenda hakuna anoenda asina kuonekana nini ndichitaudzana naye mazwi nemashoko kunyanya vanhu vane matambudziko akadaiwo nenda kuona kuti zvava papi zvaperereka tazvina ndizvo. Saka muchiri pano mushandwa nhasi muchange muchitoshandwa pamunobuda muno kusvika dambudziko rese riri kuitika pamhuri dzenyidzi zvinonzwisa tsitsi ndimi mai ndimi baba asi tarisei zvauri kusangana nazvo munoshayiwa kuzvitaurira asi isusu tatova hama dzenyu hatikurasei hatina kwatinoti aiwa tatova hama dzenyu taapamwe chete kuti tisakura nematambudziko iwayo. Muri kumba kwenyu munenge muchiti zvikangotanga murwa zvopera pano zvikangotanga tinoziva zvikuita azvona. Saka zvine kusiyana kwazvakadini uyezve handidi kukunyeperai apa hongu murume wenyanya kufa ari kubuda asi apa pane vapenyu vamwe vari kudini
zvichireva kuti imimi munofanira kupetudza zvinhu izvo zvokuvaridza vazviko ndazvinonetsa vana vavo kuti vini hamuna kuzvikumbira kuvaberekera vana vachiti munoura haisi mhosva kodai makafa muine mimba izvezvi mwana wavo zvaakafa hamusi kurarama nevana torarama varoziva kuti mukurarama sei vanongoti hameno havana mbogara vambotsika even kumba kwacho kubulawayo havatsikiko havana kubva zvavakafa baba vana vavo havauyi vari kutowezvo nemaurira uyu varuda uyu gotwe gotora mwana wanga ari mwana imupa kuzvarwa anga ari gotwe mukomana anga ari last born saka mhiko dzavo dzoda magotwe zoda magotwe aiwa magotwe iro ndo richaita gotwe adimbokunyeperei iro ndo richaita chinyi awanyanya because murume wanga akaita wechi2 kufa zvisina saruka umwewo akangofa achinzi apa akasunga akangofira vakatenda kuti muurandei pano vanga vaita munyana akuti hatina kuvaudza dai takavaudza vaibvuma nenyaya yekuti ivo vanongo vaiisa vanosaidza saka munozovatsvaga pamuchabuda panze apa kuti tauya kuharare tingakubati kana munogona kuti munogona kuti tiri kuuya mangwana makuseni tinogona kusangana here pakati kwatoda kuti tise tinobatsirwa munezenge musaite kunge makauya nokuti mangwana toda tasi toda kuuya kana vabvuma mundiudza kuti vabvuma toskusangana panapa tonzwa kuti kana vabvuma tione kakusaizana kacho kune riya zviitira ngariri muno musuya riya isusu vanhu vaya vakadaro vaya ndo vatotodawo zvakawo ndo vatinoda ivavo nokuti pavanenge vachifamba ukuisa nokosvika kuvhura pamaziso kudai uvhudza maziso kuti vachiswe mitozo ichida manje ndo vanatanga zvavari kuita izvo ndo zvanotanga kuita izvo because anti apa kune mukuru festival ari kuchitungisa akafona anoti mainini ndikataura nemi musataura nevanhu kukenani varoi Stella namai vangu varoi ndikataura futi naStella anoti uyu okuchitungisa muroi ndisataura naye aiwa izvo zvatina basa nazvo zvatiri kuda isusu tiri kuda ari kubuda apa ndovatiri kuda isusu azvinzwa kati ngavangouya vese vari ikoko tivatsvagire muno muti ndiani ngauye vese ine ndakasununguka mufungi ndakasununguka kusikusaudza muroi wangu ndega kuti ndiuyu ndega nekuti ndichazoda kuita rimwe dare richazoda ivo pane rimwe dare ichazodani ivo remwana wavo uyo saka izvezvi tikafona tova tichiita takuda kusumuka kubva kuno tichirara mubhazi tichisvika mangwana makuseni zvinoita here kuti tisangane mangwana makuseni watida kunobatsirwa kana zvatonetsa vatobvuma kutosumuka nemabhegi enyu kuseni monomamirira mutauni motoya sevaenzi makabatana kutoti muri kutoya padhonge kana zvatonetsa maona kuti vazokwanai mapano enge zvotinetse munotonosangana mutauni motoya mese kutodzoka kuti totanga dare racho panyuwa kana tokwira todzika apa ndi pahighfield kana kunomira ipapa vomona kutora ipapa yaendo patira asati asvika ikoko hanzitidzikira mune nhava dzenyu makabata imwe ipapo makawamirira moya nawo zvakanaka hazvinetsi kutora moyo tichakupaiwo zvokuti tichazovaudza pamberi apo kana vachazoona pachivhitivhiti kuti ndakanga ndakatorongerwa kudhara asi zvedu zvateichida zvezvanaka zvezvanaka satoda ndechekuti fringa poniingida kuita nyaya yedu ikango yabuda zvakanaka tichida kuti tibhata vadzikisira kuvaita saka zvoti vanobva vakaita mwena chaiwo guru rusina chinhu pano ndapedza navo kana kuri kumba kwavo tinosvika kana kuri kumanzai mwana wavo tinosvika kana kuri kupi tinosvika musanetsikane chenyu chatari kutuma izvo ndizvoizvi saka pamuri kuenda panze apa izvezvi izvi makutosimuka muchienda panze apa makunoita zvinhu zvipi izvozvotaura navo tiri kusimuka kubva uko chinyi tine kwatanzwa nedambudziko remuzukuru zvakanakanaka vakati kuende pano
vairasa kuti vatechiitaura ndi vanobuda pamweni vatechitaura nepasingazvinzwani kwatizinja asi vanopauya pano vanongomba vanotsika manje saka apa imboenda ine kupedza dare langu apa uyo mukomana wenga anyazondikuchiri. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV. Idare msukuru